Kendem gari multibus. Yeah. Kulimba changamile. Magadi. Tikupine fe. Azingi mulibino. Ngasiba. Bino tinga gopera mbona na nchitoka. Anje. Matauri waenda mas vile wangu akitupita handi huyo wapita hiyo wanaenda kulipa zaidi na sikula ndio unazo what is the msaada mzuri wao ndio basi wewe msaada
ndikubvunza uya padhuze uchabvunza bhozi wanga uri kubvunza inini basi uti ndopekubvunza ndotobvunza patotikoshana tobvunza pakamira sei babadiko hai tinoshira ine mabasa kuti tane kune sasa wazikuise kumba kurwadza kukonziwa sekuru ndipo zvine pano ndinati gwagwagwagwagwa handiti muchorododo nada zvimwe inotaura chidimbu handiti kurebesa nyaya pa tikubverana si khani ndikuona mukubwera mudakhala penepa ndibyo munonyamuka mukati memisasa kubwera kuno kurashangamire vanzi mabuda kumba kuuya kuti muye pano pamambo si nkhani iri penepo nkhani yekutadza kubvirana asi chinhu chomutadza kubvirana ching'onong'ono basi vanzi inyaya yekuti hamusikunzwirana pa nyaya yenyu idikidiki tiri pabodze si nkhani iri penepa paita mzupa wanyamuka mukati memuzi paita mudzimu wabuda kumba kwenyu ndibzere sidza kune muzupa wanyamuka mukati memuzi asi muzupa wenyaure asi ukungopata paubale basi payo kwanzi paita mudzimu uri kubuda kumba kwenyu asi kungobata paukama basi si nkhani iri penepa asi muzupa bzawabudika wauya ukapumha mwenyewe zvauya ukapumha mwenyewe si nkhani iripo ari kulonga kuti iwepo ndiwe pai wangu dzauri pai wangu asi neiwepo ndiwe wakakonzera kuti ndimwarire kwanzi muzimu uri kubuda asi uri kuzouya uchipumhazve baba wacho baba wamusha kuti iwewe ndiwe wakadini wakakonzeresa kuti ndife ndizvo nkabe ndinada basa vantu vanandidaira hanzi ndizvo ere ndinada ndizvo hanzi ndizvo ere kumba kune mudzimu uri kubuda pamwana wabuda pamwana uri kuya kopumha murume mukuru kuti ndiwe wakakonzeresa kuti ndife ehe ndati iye wacho handiti ndozvandichitaurwa nabhibu taura kuti ndizvokuti isitadaidza munhu timutauro kuti urunyepa chitaurana nasekuru kuti zvawanga urida kutitaurira mabharansi muno ngatibute chibharansi chacho because zvetiri kudaidzira sekuti tinge tichironga kudai iwe wanga uchizviramba iwo ukati uruda ino ndo zvaari kubuda futi ari kutaura timutaura futi kuti urunyepa iwo abva akuita zvaanoita zvinopangidzwa kuti asunyepa kuti ndizvo kudii unourana sekuru vatu vangu vari kubvunza sekuru makasununguka nyaya ari kubvunza kuti pane mudzimu wabuda pamwana asi mudzimu uya ukunongedzera kuti mimi baba mune chekuita pakufa kwangu kuti ndizive kuti pane reshe ndakaita kuti ndiuraye mwana wangu nemininika vani mana imwepo ndimwe basi ndida kuronga nemi padoko basi handisi kuda zvakuwanda kwanzi ndinoda kuti nditaure nemi padikidiki khani iripo hauna kupata mpenyi wekuuraya mwana kwanzi nyaya iripo hamuna kubata banga pakucheka asi pane nyaya iri penepa yekuti kuna magamba asimukabva mukati memwiri wako iwe kwanzi nyaya iripo hamuna kubata banga basi kune magamba asimuka kuya achibuda mumushameni zvikwambo si dzanyamuka kubuda mukati memwiri wani wako asi dzanyamuka kubuda mukati memwiri wako dzaenda kunorowa mwana wako futi zvirunzi chikwambo chiye ndo chasimuka chaenda kuonera mwana kuti azofe nyamusuno mwana ari kubuda mwana wako nasuno ari kubuda mwana wenyu asi ari kukhala pamuzukuru ndibve asi ari kuenda kogara pamuzukuru dai varuda kuenda mberi havakoendi kudaira asi nkhani iripo mwanangu terera ubve nyaya iri penepa yekuti imwepo kana mune pamuda pata mapata mapiwa mitombwe mitombwe kana musina kuzabvunziwa pana chiremba kuti mangwana mitombwe iyi inadzanyanduka sinya musuno mukana iya yakupandukira yakuenda kuya nati ife pana tinati kumuranja kana taikuronga pachimasambiki kwathu ari kubvikana mimi makapiwa mishonga nachiremba asina kutaura mishonga inozopanduka nhasi uno mishonga iyi ndo yakumuka yakupanduka kuita zvikwambo yakuenda kuti paite kufiwa ikonzere kuti wantu wafe nada kuti wepo unengoda uraya na manja ba hamuna kuita kucheka nebanga kuna magamba makatola imwe
hekuti magamba aya makatogora ndiye aenda kunouraya chini mhuri Bambo chiye. si uyo akubvunza ine pano kuti ndakafirei thangwe akudzakwera kuti ndiyo akandiuraya asi adauraya magamba ana mudatora mazvibva Bambo chamdatora ndo chatema. Saka nhasuno ari kudzoka chinongedza inini. saka kana muchikwanisa munoenda kodzosera kune akakubatsirani munoenda kotenda tiri pabodzi sekuru Bana wema. hadzoseri baazota isusu nyaya inoda kuitwa baramo tinoda kuti zvoende kodhiswa zvinobatwa iyeyu wacho naani umwe wake ipapabva kuzvoenda zvinhu izvozvo zvavari kushandisa izvozvo zvinoda munhu anodoine nyaya itoripo hombe izvi zvamuri kutaura takagara tazvizwa izvi but nyaya iripo ngekuti zvinhu izvozvo toadhara itotumadhara tumagamba ndotunobatwa izvozvo because iye haadzosi because daenda kudzosangana yakadikani haadzose vaizvozvi saka ndozvotuda kuti tubatwe itototo ibvi zvinenge zvaikubuda kwavari ive nevari thangwe dzamuri kutaura ndiri kubvibva changamire ntsizvere zvandiri kuzvibva ine pano ava ndiwana razawo mazvibva kuti sife pano nkhani ndiri kuibva zva asi imwepo endani muyadzosere kwamakatora mitombo iyi kana kuti endani muyabhadhare kwamakabatsirwa kuya muri kuzvibvisisa mutombo wachipambo ndowakuti chini Sekuru. Ari kutaurwa kuti munokwanisa ere kuenda kodzokesa mishonga yamakabata nekuti chikwambo kana makatora mishonga chikwambo basa racho ndire kudini? munadzosera kana iri ngozi munalipa Batini chiri kunetsa ngechekuti kuti ndizive kuti ndakabata chii mumaoko mangu hapana chinoziva animazvona hazvina zvinhu zvinopedza nguva nhasi isande pane zvakawanda zvimwe zvinoda kuita hatida anhu anonyepera upenga apa beauty akabuda pamwana wake achitaura kuti iwo ndo wakandiuraya waita madhira ako naenye uri munomu iwo ukabhadhara matendanda wakabhadhara ngekubvuma kuti iwo mhosva yekuti wakauraya mwana wako unoidini unoibvuma akasumuka akakuroambama apa last week apa mwana wako wacho ili akatsamwa zviro zvauri kuziva ava sekuri vadedzwa vauya vari kusvika panapo vari kutaura futi nyaya iyoyo kuti iwo uri kubuda kuti wakauraya mwana wako asi zviri kubudira pamuzukuru wani wako zvakati ukabvuma kuti yeni asi uri kuti naina zvonakati iwe uri kutaura rwezi wakatora zvidhoma izvozvo ndo zviri kuorowa mwana iwo dai waita zvokurova vanhu usina kumbotora zvidhoma manje vaunoti hauna pawa haugoniorova ndiwacho unotogona kupedzisira wadhayiwa saka wakaenda kotsvaka tuzvidhoma ndoita ndoti wakuenda koorowa hausiri iwe practically wakaenda iwe kunorowa asi tunhu twako twawakatora chikwereti hapeno maakaunti emunofanana zvine akaunti namba here wakatora tuzvidhoma twacho haunobhadhara hautunyimasitaira kuti zvekabva karowa mwana wani wako ndokuuraya kwako iwo urufuka kuti tinoda kuchaja nemedha here aiwa iwo utori nemhosva yekuroya wakasenzesa zvidhoma zvako zvaunoroya nazvo kuuraya mwana wako ndozviri kutaurwa futi ndozvaunoda kuramba uchitibvunza muno saka uri kutauri nyaya kuti wakauraya mwana wako nezvidhoma watanga kuizwa nazvo kwakumasambiki kunani kune hanzvadzi kwewepo waifunanya kunani mozambiki bandazira ndatombogarira waifunanya mozambiki hana kuzira ndambogarira mana ndati imwepo mudabira kumozambiki maite si nkhani iri kwenepa mng'ono wako ndaona aseferira kumozambiki ndizve sidhandaona amwarira kumasambiki sindadzaona ashupa kuti adhayambuke kubwera kuno dziko rezimbabwe ndizve kumasambiki kwanga kunanyo kwanga kubasa kwake kwaishanda ndikwakafika koiwepo waikhala uchitenyi iwepo waienda kuitika inovira ndambosvikira anomuvira ndambogara kuenda
andinogara ndamboende mukuwawa misoro ndakamboenda mimi mati kumoza kuti yangu nate saka kuti watu watete kwa mbokuziwo saka makazoziwa sei kuti kwangu nateteko mafoni andibvira ndamboenda Beauty akabuda achitaura kuti iwo ndo wakandiuraya wakasenzesa mishonga uchidai naeni yawadehwa nayo vhijiji achibva abuda futi kechipiri izvozvi zvinasi abuda futi kumba kwenyu handitozivi kuti Beauty ari kubuda kanga ari pamwana wake achitaura zvinhu izvozvo akasvika pakutaura zvaari kubuda nini iwo ukasvika pakuinsista kuti paroda kuti vadedzwe chimusoro tikatongodauzvisikani tikati aiwa isusu ngatisatsatsvaka vamwana vari muno zvinotibetsa ngatitange munhu anobva kure anouya otibatsira kuti zvinzikwe nekuzoti kana zvisibviswa zvinhu zvodi zvobviswa wainsista kuti inini handigutsikani kana pasina kudaidzwa chimusoro kana sekuru saka ndozvetaita auya sekuru aya yang'anga yanobata mai kana kuti nyoka yauzvirumangeureba sekuru aya aundobuda futi achitaura kuti chi wakauraya mwana wako zviripo wakaenda kooroe tsoro dzekumozambiki ndikoro kuti mwana wako wakafirawo mozambiki iwo waienda kotsvagei kumozambiki ikoko wakuti handizombosvika kumozambiki iwe ndokwawakamuuraya uri ikoko ndokwawakaendoita tsoro saka raidi chititaurira totsvaga futi umwe ndine pano mubvunzo wangu arunyepa mubvunzo wangu kuda wengiwa here neari kubudirira ari kunzi makawengwa here neari kubudirwawo ndiye kuamba here kubudikwa nemuzimu api ndeyekutanga here kubuda mudzimuku achibudika achipfumhewe ndeyekutotanga ino mozambiki anobvira ndamboina tamwe ivepo mudzimu yawabudika ari mwana wako achironga kuti ivepo njoda ndimura sabambo wangu saa mwanayo anga ari mudziru pabodzi nemwana wacho ndizvo ari kutaura kuti mwana ari kukupuma ari kubudikwa mwana haasi munhu mukuruba kutaura kuti wanga uri mudhiri here nemufi ndichasi that's why ndakatsvaka kuti maitsvake munenge unozama kutibatsira nampodi kupesera vanhu ora nampodi kuda kubva nevanhu handiti si hati ife pano hatidi kubva nemwe hati kudziweni palibe chamunoti pasi so nkhani iripo ka imwepo gadzirisani bvamuda akanganisa kuitira kuti wamwana wadzaone kukhala bwino ndibvo kana kuti mphuri zako dzione kukhala bwino ndibvo ka iwe nampodi kuita bzinthu zvakubva kuti mwana mung'ono angakhale kubva iyepo achiti nepano ndikubudirika achiuya kobva neiyepo kokhala kudati ameno sekuru indambonzwawo mambo ataura kuti pane zviri kukonzeresa zvimwe zvacho pamwe kuda hamuchabviziva kuti mishonga yandakabata yakadini makasununguka here kuti mimi tunhu twataurwa kuti tubudiswe kumba kwenyu makasununguka yakupira kuti inini hapana chandinoziva pa tunhu itotu ngatubude saka zvakanaka kuti mimi nemhuri yenu murangane mugadzirire kana zvabvira modedza sekuru yamusha menyu twobudiswa nokuti imi hamusi kutuda pa asi mukaramba nato zvinoita nenge mimi muri kutuda asi kubudirwa kuri kuitika uku sekuru tomaiti noda nyamusoro maida nyamusoro apo kuti aite sei zvamunoramba sa maide kuzwe Ona akapfeka hembe dzake tataura nyaya iyi
Beauty akabudisa tataura nyaya iyoyo. Uyu Beauty akuda achitaura kuti makandiuraya, uyu ndiye akasimudza mhepo eni haimi mukazonipedzisa makandiuraya zvakati. Do you still remember kuti takasvika petakati makabudisa $10? Muchizviziva? Yanga iri $10 ndakapedzisa ndikati no, mina wenizondiyo ndakauraya naye ndikati achauyawo uzwe kuti ndizvo here kana kuti hazvisizvo. Handinozona handinonga tiri pamwepo kuti taizopangana kuti chii waide kuuya ndiani Bila changamini. andokweza mbama Mbuya nini mai mwana. Baba akabudisa $10 chichengenya. Akati maitendanda. indai Ndaye. yokuti ndakauraya Beauty. Saka akuti ngoti toto ni pamwe. hatauriri $10 yaya makabvisa ikapinda mumaoko idari yanga iri kuvhuma mhosva yekuti Ndakauraya Beauty. maziziya Alright. right totidini chitaurai baba makatiti tadaidza varipo chiintaraktai chitaurai uyu munhu uyu ngewenyu. Isusu sedare takamutsvagira munhu, isusu munomhatira kumboti tinoda n'anga kana muprofita kana chimusoro, imi ndimi makarequesta mune zvemurudo natsa kuzwisisa kubvunzurudza nekudini chiitai tizwi anzai munobuda nayo tione kuenda mberi. Inguva inei hapana unotaura mwese shut up. Inguva yasekuru naDennis vari 2 tiri kukupa even until midnight muri 2 because chemwakadaidzira isusuka toda kuti pabude anza yakasiyana nedzanga dzichibuda. Yes, ndo tienda tibvunzisisai kuti uyu ngei ari kutaura zvaitaura Beauty. Ndo pane nyaya isusu dare rari kuti uyu ngaasauya achitaura zvaitaura Beauty because Beauty waidini wainyepa. Urikubazwisisa tinoda kusaka ndaiwo kuti wadarunyepa totsvaka amwe iwo ndo uchazosvika pano uchazotaure chokwadi. Uyo aripo munozoti nii ndakatsvaka n'anga yangu ndikabhadhariswe mari asi handisi kuone nguva yekutaura vayakuwaiyo Kana kuti tuti izvi zviri kuda kundinetsa panapa ngezvekuti inini kuti nditi kuti ndakabata zviro zvekwambo ngemaoko angu anaka Chikwambo chacho chinyi chinobva chikwambo chechipindura chinyi chinobva chikwambo Asi chii chinonzi chikwambo sekuru? chikwambo handiti munhu unonga akaurayiwa Achivhaki. amen handitozvizivi Zvirege kureba sekuru. Zvakangonaka kuti imimi mujekesa nemhuri yenyu mogadzisa zvenyu muri kumba kwenyu nhereko. si chinobva chikwambo unoziva chinyi kana usingachidzivi mbonyamara tikuudze kuti chikwambo unochidziva chakadari nekudai. Chikwambo unochidziva chikwambo si chimhuka zvibva Chikwambo haisi mhukaba. si munhu ba Haasi munhu ba. asi unopiwa mutombwe Munopiwa mushonga. wazvibva wapiwa mutombwe wene ule ukapasiwa ukati ndikuda chithandizo wogadzirirwa mutombwe uya ndio unodzopanduka mangwana nekuti anaenda kogadzira mutombwe uya ndiye anaenda kopinga ukona munhu kwete kuti munhu iwe unamuona baumuona
asi mtonge unenge wapasiwa ningenye pano wabwera sekulu ndibatsireni pazvipo si ndokupasa mtonge kana ndikuda mtonge wenchito kana kuti ndikuda kuti ine pano ndiende kulima zvinthu zvangu zvibudirire ndizvo ka tobva ndakupasa mtonge wekuti chienda wekhe kumunda kwako unazvidziwa here kuti mtonge ndo wakukuthandiza kulima uyu chachikwamba unochidziwa wapabvisisa pamauliro anoita chikwamba Mabazwisisa here semu. wapabva taapabodzi tirikana zidafananga nekudaro ndikakupa mukho pekuti uyu mutemo usadzadalikireba mudandato ne Apo ndikakupasa kukoshesa kuti chinthu changu chandakupa unofanira kuita mtemo wakadai mtonge usadzadaiba nawo kuti mshonga usazoshaishe kudaiba. wapabvisisa vapaita kana kuti mukadzi wako vadalikira Papaita ana mukadzi wenyu vaudarika mtemo iwoyo. zvinokuwadzani Zvinokurwarisa izvozvo. zvinokuwadzani ndiani anokwarana Anokwara nazvo ndiani? iwepo nemhuri yani nemhuri yako ndizvo saka uyu akafa uyu mwana wanyangana nyakuti here kana kuti ngewako ngewako ndizvo saka wenewe saka patinoti nkhuku yazvijira chino zvakadaro iwepo unofanira kungohwirira kune munhu akakubatsira uya kana musina kupedzerana kubhadharana Kunyange sekuru anonga asiri mbodzi anongadiwa. Zvinoitika sekuru kunyange anonga asiri mbodzi vanonga wawana achadziwi kuti hamusida kuti ahwirirega iwo ari kuti zvinoda pane anomirira kuti kana zviripo moona kuti shuwa izvi ndizvo zvatorwa zvoenda koobvisiwa pekuti tinondozikana kuti chiro chacho ngeichi ndaakodzosera chodzoka icho tinesa mangwana saka ndo nyaya yatinapara ngekuda kuti kana zviri iwo ati hazviziya hakuna motibatsirawo toenda moti right mutonge akapiwa kwete kuti hazviziba zvekubatsirika achipiwa mutonge akapiwa uye ari yapo handisi kutaura munhu asiripo ari kutoramba muripo ndishikurupa ndiri kutaura uye ari yapo handisi kunongedza umwe ndamutaurira kuti mutonge waakapasiwa iye akakupa mutonge akakupa mukho asi mukhoyo une madalikirwo wakaitwa manje so dzinouya kunyangaza kumhuri yako hatitika thangwe bvakuda yako wana wako uruda dzapasa wani mhosva anopa ani mhosva thangwe ndati nkhuku yapayazvidyira chinyi handizvere zvandataura soye dzakwaari kuti anokumbirana tani rurekerero nemwana wake handizvere so nekuti dziri penepa chidamura mwana wache mitombo yawo kwete kuti yanyangana haisiya bambo mudiki kana bambo mukuru ngeyake uyu mazvibvisisa saka mitombo yacho dzayakakanganisa kumwana wache uyu ndiye anofanira kurega kukumbira rurekerero kumwana wache ndizvo ka uchiona kuti mitombo iyi mhepo yemitombo yadzoserwa here kumba kwayo ende wakapedza here kubhadhara kana kuti hauna zvinhu zvingani sekuru patinokumbira kubvunza ndepekuti sekuru akuonesa imimi mwana uyu kuMozambique aigara namai vake utaura kuti kufa kwake aita ikoko zvakakunakidza hapana here pamakazombofamba kuti inini ndida kuti ndizwe kuti mwana wangu chii chaitika ndafamba inini ndakasi kubasa paaishanda pacho ndo akamukanganisa mazama mabasa zvinoitika zvezvekuti ndopandiri kuenda ipapo mafamba imini makazotora matanho api kubva ipapo itada kuti itanyaradzo iwe ukunama izvo ukubva eranse uri kuronga ibhibhi mabhiringadhera uri kunama unadziva here kuti kubvuma mhosva kubva utedzi palibe chaunamboitiwa ndipo zvine kuti wabvuma mhosva
zvozinto zviri ivo ndisingazvizi Saka mamukadaya ndiri kuona ndai kunama kuti handikabvumiri Asi mushonga wandiri kuona ngewekunyepa here wawakatora iwewe mati asi ndakaenda kumozambiki ndakambobvunza kupindirani bvunzo kuti mushonga uri kuoneka kunyepa here kwaari kubvunza handina mishonga iyi makwangwari apa petakataura nyaya isondo rakapera iwewe ndikazosvika pakubvunza kuti uri kubvuma here kuti ndiwo wakauraya mwana wani wako ukada utsenga-tsenga ukazosvika pakuti ndinodii ndinobvuma zvawaibvuma kuti iwo wakamuuraya wakanga wakamuuraya sei nyaya iri apana vandainge ndichimira handizvakati takabatsirana kuuraya nani nemara mavhuni saka ndanoti iwo ouyawo uchiona kuti chii chakaitika kuti inini ndobatsira neuye mukadzi wekwamaresi hausipindura zvandabvunza ndati tataura beauty apedza kutaura zvinhu zvake pamwana wake ndakasvika nedare ndikachovha nyaya ukasvika pakuti ndizvo ndikakuti zvauri kuti ndizvo zvii ukati ndizvo zvekuti ndini ndakadini ndakauraya ndopendiri kubvudza kuti zvawaibvuma kuti ndakauraya wanga wakamuuraya sei bhozi pamwe tingakutaurira dzimwe nzira dzisiridzo dzawakadii dzawakashandisa chititsanangurira iwewe kuti wakamuuraya sei bhozi mudare muno wakatobvuma mavhidhiyo zvese zviripo manotsi ako tinawo muno $10 yako exhibit yekuti matenda nda iripo anhu ese angari pa mawitness dare rese raariripo mawitness inini ndakandiripo mukati muchibvunza nayo zvake zvaidea inini zvangu zvadini zvangu handiti tapedzerana here changamiri zvangu inini enewo nezvanyu zvake yorubvuma saka kubvuma wakanga uri kuita ku wakanga uri kubvuma zvekungobvuma kana kuti wanga uri kumanikisa zvafana izvozvizvisina ndati kubvuma kwakaire munomunga munoziva ana baba idambudziko rendinoona naana baba muri kunyanyotora tubaba twenyu kuenda nemune misha yamwana ari nanodarika inyuzi modondosvika futi muchida kuita ana baba mwakajaira kuti anhu ese nyarara iye itai zvakati vanhu vese vachinyarara munomo mudare zvese zvaunotaura zvinorekodwa zvese zvaunotaura tinonyora pasi wakabvuma mudare munoti ndii ndakauraya Beauty wakabvuma saka ndikuti wakamuuraya sei because manje sekuru vari kutaura kuti iwo wakatora zvidhoma wanga aine zvidhoma zvako masenzesera nemwaita apene kuti makadidi asi chidhoma manje pamwe munhu wakakupa hazuri kutaurira chinorowa mwana ndosaka chiri kuobuda chichiti mwana uri kuti baba ndimwe akandiuraya ngekuti zvinhu zvani zvenyu zvamakatora imwe isusu hatisisine nekuti wakamuuraya nezvidhoma kana kuti wakadii but the bottom line is akafa ende guva rake ritoripo nyaya ikauya kudani akati ndoda uripa izvozvizvi handina kukubvunza here kuti mombe dzaapapi ndakukubvunza here mubvunzo wekuti nyaya yemombe yaapapi ndambobvunza here mubvunzo iwowo hamuna se aiwa
wampunonga akadhakwa kutombotsvaka-tsvaka kwemita ndati handimbokubvunza here kuti nyaya mombe dzakapapi mabvunza ukadaira kuti ndimbotsvaka-tsvaka utsvake mari yacho yei yemombe dzei dzekuripa uripe uye ngozi yakaitwa ndiani nenini zvindio zvingaite sei kuti mubatsirike amen hazi mutochemana sei kuti mubatsirwe kuti tinofambisa sei kuti mwana anopfukira baba wake zvokuti zvitori nani yanga kuti aita mwana wenyu anopota achisirikiswa chataida hatisati kupedza nguva yakadii yakawanda nyaya ita takatoita last week ikatodii tikatopedza ivo vakaenda kosara vainenya isusu mitemo yedu yematare hatibvumidzwi kuita zvetinenge tichida over a case zvido zvenyu kunyanya ndakataura kuti titsvage sekuru vanouya zvinotipedzera nguva nemari neni otherwise zvokutongotaurwa zvimwe chete bhozi munhu ari kubuda ndimai yemwana ende zvaari kutaura ndezvechi ndezvechokwadi akainsista kuti ndoda kuti pauye sekuru anodaidza sekuru acho zvadaidza auya zvandotaurwa futi zvakadi zvakafanana munewo kama vari muno vamwe vasina wagutsikana nekudini kuti asi zvangodii mangozvizwira ivo vacho handiti mavazwa mhosva yavabvuma saka tisina hedu kuchada kupedza nguva nyaya yapo beauty uri kuti ndoda kuti zvinhu zvavo zvibviswe bamba nyaya yekuti ndiwo akatora zvinhu zvavo akauraya beauty abvuma maazvinzwa vane asina kuzwa ridzo dzatorara dare vanosina kuzwa here vachibvuma kuti ndakauraya mwana wangu vanosina kuzvizwa saka ndo pataida kusvika ndo yanga iripo iri mudariro yapera nyaya yapo yayekubvise zvidhoma ndo iripo imwe chaputa imwimwe afana maizvizwa ndikanozanga musikana ndimelena muchiti melena unodini mupenga zvarotaurauyepera naye mazvizwa here zvichibudawo saka chaputa iyoyo tadii mauzizoti baba imuroi ende maura here akaita beauty anogona kumugangazhura futi nini saka imuru manje you have to be very very careful naye mudhara wenyu murubazwa wakamboona kamuvi kamwe kakabuda kaletesi kanozi when the hunter became hunted musati muri mukuvhima muchitendera nezviro zvacho idzodzo dzinogona kundozvirisa futi saka ivivi munogona kupera ivi bhozi beauty kadai kuri kuti muchinatsakumbomuona kana muchitaura mwana wake ari pakabudirwa beauty unomutaura kuti ainini ndinorwadziwa kuno saka imimi munogona kupedzisira mai ikoko hakusi kunakidzaba ngatsvai muri kuona ari kudzoka kuno ari kutochema wamutoripo hanzvadzi dzake kudai anenge achitoti vakomana vanga vaonese mudhara enya hana dzinzana beauty enya uchatambwa yake uchatambwe dopi rake ega tiri kudhira izvozvizvi
enya uri kobatwa kumweya but isusu mudare munomu isusu directly hatina nyaya naenya. Enya is she's an accomplice. She could have played the role akabatsira kufacilitate kuti dhiri ridi asi dzakarova dhiri ngeidzi. Enya ndiyo akasimudza baba. Yes, she's got a case to answer but not directly because wakuna munhu unouraiwa nanhai anozondoendara atatoza wakabatsira nauzodhota but unonge akanatsa kudhabura munhu iwana. Saka iye akataura kuti eniyaone zvaakaita asi Dennis ndiye wakandidii. Saka isusu tiri kutarisa hapana Dennis anoda kuti abhadhare movha 7 by next week plus 2,500 thereabout yema-medical bills, about $2,000 yema-medical bills 1.5 ne-600 yegoa. Saka mune almost about 4,000 something. Takangoita pa 4.5 mari irudoti by next weekend inge yabhadhara ndibabani enyu achaibhadhara through iye mwana wake uyu iye wacho uchabuda beauty wacho achitotaura kuti chii pamari iyoyo ngaifambe so naso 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 naso. Saka inini chironga inyaya yekuti inini muone nendaro yenyu motengesa mombe motengesa motikari benoti inobuda mari but varoda at least 4.5 mari iyoyo munarekera kuibhadhara kana kuitsvaka mosiya zvakadini zvakadaro uyu Dennis obva afa ndobe munozoona kuti hamuzungwara muruba zvisisa. Saka I think betasvika kwanhasi maererano nenyaya iyoyi tese hanzi aidu kuti anayo semhosva dzese mhosva inodii inorikwa chiendai moronga mubatsiro kuti mhosva iyi irikwe. Next weekend munofanira kunga mari iyoyo yachi yapo isusu hatina dare next weekend tine the next weekend yacho which means kuti tiri kukupai another further grace period ye7 days. Saka mune 2 weeks between from today until 29 March. That's 2 weeks dzekuti mutsvage 4,500 nekuti muripire then mune homework futi yekuti muorganize transport nekubata sekuru ivavo vauye kubudisa zvidhombo idzi dzosara dzava powerless ngoti age yadzo dzekuchatanga kuti ndode zvidhoma dzinonyimwa dzibudisivake ndikupo chidhoma idzi hadzichakuende dzinozi tipe rekodi reference yekuti chawapainacho chaiwo wakambozviti dzotoonekwa kuti zviri kuchema nenzara urikuri panokuti utoshupika kuzvidhoma kwacho ukaona chidhoma chako nechiki dzekuya uraya mwana wako unenge watustafa unenge watustafa. Saka nyaya iri kuitika imini muro wako chakaita beauty handi kuti beauty wakapusava hakusi kupusava beauty muenzaniso wamakapiwa iexample yamakapiwa kuti mumusha munomu kugara kudini henyu kugara henyu asi ndirimo ende ndiri ndarovani imi wacho ndogona kuti ivi mukaregera kuita zvirura kuti zvidii. Thank you very much. Saka chirongai zvinhu izvozvo matiitetesi ndandikuti mota taigona kuona ndausana ndandikuti mota tinoiona ine kutitora kuti titoenda nhasi hero sekuru azukuru arunderotitora zvidhoma
kuti nyangarara iri kumbai wana uri kuti dai pasvipa Zvuma zvacho zigagagani zve. zvinoita asi thangwe rikuenda pabasa kana ndai kunyamuka kuenda kumii kwevanhu vaikudisimura ndai kuda mupagaro ndizvo tsiye pete pano kadare apa tavaitira dare ravo apa vari kutaura sekuru kuti iri rataita rinonzi dare kana mimi makudawo zvekuti tiende kumba kwenyu munobudisa inonzi simuro yekusimura sekuru kuenda nawo papi kumba kwenyu kuita mupagaro kuzoita mubhadharo wekushanda kwaanongaita kwese Apa. ino isusu tanga tisina mari itanga tasara Mare hayabano unogara inayaba mare titsvakwa. tanga tichikumbira kuti hapanawo here petinokwanisa kuti tonyorerana pasi inotiitira basa tinenge tichaisawo nyaya idzi kuna amweni vanhu kuthamanga nsikufika sekuru vari kuti kuthamanga handisandi kusvika ba ndozvitaura sekuru madurambo iwo ari kutaura kuti kumhanya handi kusvika ba iye ni mamuna mukuru aona zvidawanda zvese zvazvurapavai bvunzisani kuna mambo kuti ngatsvake kobiri yenchito vanotsvakambo prezento mazana kwadzaitambo yekunyamuka kubudawo kuti vantu vafambe kuenda kumwe kwavo kutsvaka sesingweni sekuru vari kuti 150 yekusimuka ne600 yebasa toenda namasenza toenda tosenza yamuri kuda tozvidhoma tonechinyi munozvaipapo pamba panopo yayenyuoyo pamwe ndivo kuti sekuru vangu vagutsikana nhau yemari kaizvo asi pari zvino kuti titi tine mari yatinayo pano nokuti kana ndiri senenga ava kutokwanisa mwedzi ndiri kuno handitoshanda ndakatofambira nyaya idzoidzi mari ndokwanisa kutanga kuwana mari pandinodzokera asi zvokuti ndidzokere zvinhu zvakadai hazviiti kutokumbirawo kwamuri kuti mutibvisewo tonyorerana pasi toripirayo vari kutaura kuti mwana wechikoro uyo hasi kuenda kuchikoro uyo ari kutobata mamira saka ari kuti hameno zvinoita here kuti tinanyorerana pasi nemundani mamambo sekuru ndime mune kutaurazve ndime muri dzvemusha tsakatikane muri kuti nyonazvo zvogara zvakadaro nyangarara here kana kuti muri kuti keriwo ndani tichiunesana kuti kwakudini akomana nezvari thangwe ndavabvunzisa kuti ndobona atitini tiposhe kana mayabudisa zvitukurono atinditaniza ndokuya sekuru sekuru kuti nini kuti ndiri basa rangu ndakasununguka pasina chipereti zvakaita ndakaona sekuranda kwakudaku kudaro anoenda achida muzivhundire
pasvondo anogona kuenda mazuva matatu, papamwe pazvinenge zviri nani anogona kuenda vhiki yose yakakwana, pazvinenge zvakanyanya kusunga anogona kuenda kamwe chete kana kusaenda. So penepo mukuda kuti aende kuchikora muchigadzirira mukuda kuti aende kuchikora muchigadzirira ipapo zvinogoneka, asi manje iri gomba zvenyerere kweri sekuti topa ngadzirisa sei, isu pari zvino hatina chatinacho, asi kana tikanyoreranawo pasi tokwanisa taura kuti waiva hatina mari pasekuru, so tinokwanisa kunyorerana pasi, ndozvavangezatitane kunemberana pansi kuti munemberane mwepo. Sekuru ari kuti hazviitiba sinongatopetire nenjiro akuti maende kwagadzirira kumuni si ndodzikamisa vanine mweya ndodzikamisa mhepo yadzidhoma yadziyadzifondo si maende kuyapara kwamukuta mumbosara mumbori bwino padoko si olaza ndinenge ndekukumbirira dzikakwana musina kugadzirira peno zvano. Sekuru akuti kuti inini ndingakwanisa kukubatsira nekumbomisa kukumbirira kureketera kuti hondo imbomire muchitsvaga tsvaga zvamataurirwa, so kwacho ikakwana musina kugadzirira zvapenyuwo. Wani masoko waenziwa uyawo ndima watambira zviripo chinhu chandakukuitirai ndikurerutsirei vana pazvinhu zvangu inini zvaida kuripwa. Mochitanga izvi kana maona pakati pezvinhu zvangu inini mounza, asi musatadza kuunza zvinhu zvangu, asi zvatakuita tichanga izvi zvakakosha kuti tisandoenda nzira imwe chete. unoembera zvenhu titinga inini matotanza kuzvifunga zvirikufungwa nemunhu ndati zvinhu zvangu inini munotanga kuendesa zvemurida kubatsiwa ndizvo inini, asi zvangu pakati pepakati ngazvidini muri kuona kuti marerutsirwa era saka chirongai, asi kana maunza zvikagadzirwa izvi zviri kugadzirwa kuti uyu nezvinhu zvake zvaari kuramba handitya zvabviswa ngazvibviswe zvoenda, akada kuzobata futi ngezvekwake ndapedza akada kubata ngezvekwake, asi imi simudzai musoro uyu akaenda ini zvangu ndati zvinhu zvangu ndozvida, zvinhu zvangu ndinodini ndinozvida handitya kuti akanyanya kuzava pane here zvirikokwanisa pane dakuripirwa zviitwe zvipere ukanga wakamboite zviro ukatiraite zviro muupenyu zvokuti zvaramba zvaguma namvuma wokuvhuma inozi end of the road. Ukada kutarisa kuti chawakaurayira mwana wako kuti nechawakatorera zvitokuti waane makore mangani, hapana, iyo zvizvuri mudare. Zvimwe zvinhu zvacho nezera chikumuri bhachi racho chiti zvimwari ndibatirewo mwari zviro zvizvi zvandishaise kufaro nemari yacho handina futi ndirutokungura kuti dai ndisina kutobvira ndakati hangu chibva wazvisiya zvisire kuna mwari wotosara unotofa ukashamisa vanhu wako ndodenga. Kuna vanhu vakawanda akaregererwa mumadhaini minutes makafanana nemi mudhara dai waitoita mari wakanuna kudhara but neti dzawakafamba nadzo hapana. Unozva kuti kune tumadhara twezero ravo tune maprivate jets ema33 million madhara uchitotarisa profile yako unozwa karuti uzingari kuma 22 billion
18 billion 580 million turi tumadhara twatokumasevhende neine ana Arnold Schwarzenegger aya kuti muchimbaona kutv madhara haatoenzana more or less your age, but ukazwa wealth yevainayoka yekushanda unotoshamiswa. Saka dai mari ende mari ine zera baba, next time muchinozobata kana utsvaka zvidhoro, try and do it somewhere around below 40-45. Ukaona wasvika 40-45 usina mari ka hapedo ndounozotaura kwanga jeri kwanga, but by 40-45, that's why life begins at 40. And life is how you make it. Ukaona wasvika 40-45 ba una mukadzi wazodai musha una yo wacho hausutokoza pane pekuziwe murombo akatsvukira, pane pekuti nekutsvukira kwacho hauna urombo hwacho huri kutobvira kuonekwa paganda rako chero nene chibva zoti hakusina. Usasada kuti yobhodzi wasvika 50 usina mari woda kubata bata yetika from 2025 uchibva kuuniversity ndomwaifanira kutotanga wanga wakatoona basa wakatosenza watoneiti haana problem ba inazitopotauro iye wacho uyu hachina problem pana pemuchati kudhakwa zviruto unozawanika dai pfungwa dzaitengeswa soga dzichizi dzinodhura dzacho i1000 ndosvika dzake mudhara dzichizi 15 cents handitengiba bcause masenzere dziri kuita ipo baba chamwari wakambozviita here kuchere mugodi kwakuona musina mvura kana kutry kude kuite chinhu chobva chabhasta oza chinhu chemai pekuti chienda hacho kodonhera kuchobva chatanga warova kulobe kudzokerera futika. He is here in principles, he is not even around. Hasitori munhu ezvi zvitori Mozambique dziri kutoona iyezvi beauty wacho ari kutoonana naye zviri kutoshupara imu mafana hapachina munhu unobatsire chinoba. You have to make decisions. Mudaro uyu une zvainazvo, une moti haana imba ungamwiro, tengesai imba, tengesai motika, batanidzai mari, mobatsirwa ndiana sekuru yazvopedza uyu yake halfway down the line momupa mari yake nini. I know kuti unobva afa, uyu akangotorerwa zvidhoma zvake urubvadini afa, bhozi iye wacho watochidhoma futi ukagara nguva yakareba nezvidhoma unopedzisira watofuti chidhoma. Uzwa yaiwa, imagine kuti chidhoma ngati imagine generally chidhoma, can you talk to chidhoma and make a deal kuzvetiri kuita munomu uchitaura nechidhoma? Uri kutoona kuti wakurarama uri kune imwe wero yekutaura nechidhoma ndokwayani. Ndanga ndape zuva rese kuna chiremba azii aripe mfaro inodherezi wacho ndiwo munhu adankani munazotoona kuti muri kubvisa zvidhoma zvacho kurongedza motorati handiedherezi wacho pamwe ndiachori chidhoma unotoona kuti hauti ururamba zvitakataura zvaakaita ndinoda kwedza kuratidza kuti tiri kuronga tichiti tiri pamwe. Handinoda kupa afana amenza mafana munoda kutengesa zvinhu izvozvo, go and sit down namudhara muruzwa one sober note modiscasa momuonesa moita agree kuti zvinhu zvitengeswe. Don't go and grab those things just set a random kwakuti dai mozoti ndakapuwa order ndiani ndimama, handisi kukupai mvuru
but ndiri kutokuonesai kuti munharaunda iyo zvizvikumusei chaipo basa haana kana 20 yabuda watobuda musitarainde zinoti hepipo vaidondoimwa saka otherwise matosara imwe 20 kana ka 10 because haarengeri baumwe achibve kune nyaya dzakadai unako but haisi mari inobatsira dambudziko riripo ane zvinhu zvaainazvo ndozviri kuti garai naye pasi zvanetsesesa kuti paine panoda kuti tinge tichipindira sedare munogona kuita comeback toona kuti iye wacho pari kuviriranwa kuti chii zvonyorerwana pasi kuti tabvumirana kuti tautengesei imba iwo saina zvowirirwana mari yacho yoonekwa kuti yabatira bhozi zvinhu zviruda kuti zvikubatsire muruda mari yekuti sekuru ava varuda almost 760 nekutorwa kuya kubvisa zvii kuchitombo apa pari kuda 4,000 saka you need at least about $5,000 and I know that the type of a car by just imagining hangu motika iyoyo yaungozi motika zvongotoimota otherwise haicharezi kana $2,000 which means kuti subject yemba handipambo yabana ndiyo imba iyoyo yakapera iri pai iri pachi kuitengesa munofunga kuti ingabuda mari dzemungakudzimba dzacho dziri kungoita mari imafana musandongwarangwara imba kungamudzingaita dziri kumwa mari chionedza mambo inini andigari kuno mapuraisi kuno kundisira masi basi semhuri zvomamakaita motora baba moaonesa kuti baba una izvo mwakati zvese titi sekuru adaidzwa angokubatai uyu musikana ari kubuda ari kungotaura nezveiko asi nyaya dzapo zvinhu zvenini zvakatoshaya basa tauda urongoti sekuru ayo andibatsire zvino izvozvo zvidi zvidzokere kwezvakadini zvakabva muone futi mari yekuripirani zvikuti handizve tiendai moronga zvinhu izvozvo saka musi wa 29 mari yekutorana bhozi sekuru ava havati nyaya yenyu vari kufamba ava vanokuchajai mari dzavo dzavari kukuchajai asi muchange muchienda nomupurisa wedu wedare achada kudzoka nefeedback kupi kuno saka imimi munotouya musi wacho iwoyo kuti matoronga munobatana naye kuti mari dzakurumidza kuti paine dzatobuda even before 29 motobuda nomupurisa pemunotoya kuno kumusi wa29 anza inonge yatochi yapo yekuti zvinhu zvakabviswa zvakadai mapanzwisisa saka uyu wakurerusira kuti musasanyanya kuremera panyaya sekuru atini mukatengesa motikakaenda chokuchoku panyaya sekuru yoachi yoakapainotosvika panyaya yayo panhau yemota yamunzosopati mapepa ivo chavakangodutsira mari pachakuti mudzimu kurekera hungu ndirekera asi ndakagara nguva yakareba ndichiti achasimudza musoro ana kusimudza kusvika ndasimudza musoro ndiniko zvinhu zvigadzirisiki kuti ndisimuke kuti tigadzirisana nditika zvigadzirisa ndakada kusimuka ndikana kwagadzirisa inini akandiita benza kandizviziva nditika kusvika tasvika kuno anditi ndiri kupenga nditika ndizvo motika ikatengeswa panobuda mari inokwana kuti mutoemunobvisa zvidzioma manje moamaaaayekunga mubhadhare mari chimwe chemunhu
asingaichakwe chinhu zvagadzirwa muchibva panaasitokwetitingodaaiwaazvigadziriso munotorwa chinhu zvake asina kuda kuti bhadhireni hazvina basa nditi matengesa madini itaimendise vanouya kunovotorana nemupurisa wedu pano kumba matodzika kumba zvikura vobviswa zvazvadii pakuripira nyaya pane pautariswa pasinaino mari yaonekwa pototengeswa imba yekungangu ndotobhadhara mari handiyamunoti kuti unaonyora ini kwandiri ndikuchero ndikusirisirwa nini ini ndakaendireniwa nditika ndikutaura kuti sopei ndaikutauraini amati ndaakwenda so tinadza wakumbana kana wagadzirisa ife pantinodza kuti ana manyoka ndi analala kwenepo iwe paungati ulibe tubzi wogona uko wogona uko uye ana manyoka achigona uko si unapera utachaticha unanyirika penza pirigado so zvinezvi zvese ndabziona ndazvibva so wenewa awa kana vachikonzeka nezvikuitika pamwana wavo havangagoni nsiye vanonyamuka nsizveri kuitira kuti vagadzirise zviri kushupa pamwana uyu mwene wadzo kana iyepo achinongwa bzache ava wangasimudze musoro dziri nani iye afe tishukuru iye woti hasara kutoda ora zvekutozviro tikazvidzimba here ora wakatiraite chiro tikaramba tamwana kuti ungade kugadzisa chintu chemuntu ana moyo achiramba achizvidziwa so nkhani kuti mari chabwinobwino iye angati angaenda namataka si awa dzasara achigadzirisa zvintu dzakadeka nekuti anenge ari kuramba right it's okay saka maita sekuti tazvidzwa tirega itono paine zvatienda vanokubata yeah. Zene, vanyura, vaita majaji. Unatuzvidzopa tudiki. Majaji watsipa. Yes, double barrel. Basa rakanaka ndazviona saka ndira kutaurira changamiri hanzi imhondoro hanzi imhondoro yaita basa Awa pamwe pane vasingawazivi awa munoziva mumabhumerikiri vanonzi pamungurungunyana vanobudirwa nezhaira vambongurungunyana ndiwo saka waonana ipapa zvatosangana ndiro svikiro guru riri muno kubva kuna mbuya nehani vanobuda ndo pambongurungunyana hanzi tinokutendai nebasa rabata wakagara havo asi wachiona zvirudi vakati munoma hamunyebvi mbama dzingadaidarire hanzi zvinhu ngazvipedziswe zvataurwa zvekobata zvinhu zvani zvataurwa zvingazvidini ngazvidzadzikiswe hanzi kuti asikadi nemba ngaitengeswe kugadzirisa zvinhu izvi
hanzi kuti asikadi uchafa yena tozotengesa umba zvonga zvanyore zvinozotengeseka nyore ngekuti unonga afa yena Dennis. handizvo zviri nane here kuti Dennis afe hake kuti tione kugadzirisa izvi zvao nini zvabeauty. hanzi kasikai kugadzirisa zvinhu izvi. ini chendainyaukumbira ndechoti dai aikwanisa kutotaura izvi kuti badare kuti shuwa motikari yairiyo ngemuromo watengesai dai pamwe taikwanisa kutobatsirwawo nsekora totanga kutotaurana kuti kune hanzi Dennis ngaachitaure tizwe ngemuromo wavo kuti toziva kuti taakubva pano toenda kotangira apa teisira apa kuti teitobuda pagedhi po anokwanisa mutora kuti muri ana adoko musadaro. Saka ndati ngazvitaurwe muno mutundo zvinyora tikaona zvisina kuitwa tosunga munhu kani. hanzi sungisa kuti atotengese motikari. hanzi ngaataure ega. taura mota ngaitengeswa ndokuti tione mubasa. Mavina here mari yesu panoone motikari munatienda arikutaura tirikutonyora kuno kurekodi kuti Dennis wabvuma kuti motika yangu ngaitengeswe kuti ibatsire kubhadhare kudaidza sekuruti wauye kogatira zviro zvinoda kubva tapedza pamotika tapazwa papera ko nyaya yabeauty 4500 inozobva papi bcause motika ichangokwana kudaidza sekuruti ko mari yabeauty tozotangira apa mota yacho yerudzi itoita kama Camry. Alright, motika imi mapari to the highest bid. Motengesa motika yaitotengeswa panobuda mari mobata mpurisa makakase mari kunonga yakabuda mpurisa makakase wobata sekuru kuti wakarerukirwa wotouya kunongo kwete musure koti between now and then moenda motobvisa zviro zvino makutoya kukoti musi wa29 tinenge takuya kuchidhisikasa nyaya yabeauty yezvidhoma inenge yadi yandopera. Saka zvanaka ari pano babacho dzine zvinowabvuma kuti motika ngaidini zvokuti kana dai mukatengese motika pakatanga zvinode kuitika vhidhiyo ine inoshanda mudare kuti hatina kuita zvemumusoro mwani mwendu baba akabvuma tiripi mudare. hanzi taada kudzikamisa mwana ukaita nerekushupa maningi ngachiti tatopedza hedu ngazorore terana kune pari si tadzakudamidza kana dziro dzadikwana kana zvintu zvaita dherento tadzakutaniza kuti mbera tidza kuti chiuya takuita dzakati yes Muzukuru.
Mai. Chibva, chino zvinhu hapana. Asi wakumbira kuti tinokumbira tichienda kana zvinhu zvako vachakunofuta kuri ane